Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Please post for me asichitupa changu Vigai. Ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 nemurume wangu uye zvekare tinogarawo muruwa. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaroorwawo nemurume kwangu mugore ra2019. Saka life yatainge tichirarama yaingova iya iya yekungokiya kiya. Murume kwangu ainge achiita reconstruction. Mari yekudya yainge ichiwanikwa hayo, but yekuti tinge tichironga yainge isingabatiki. Saka pakazoita lockdown paya, zvinhu zvakabva zvatanga kuoma. Murume kwangu akabva azofonerwa nefriendi yake kuti huya kumazowe kumakorokoza. Ende kwainge kuchinzi kwainge kuchishandika. Murume wangu akabva abuda achienda enda kumakorokoza kuya. Mukomanashi, upenyu hwedu wakabva kwazototanga kutochinja zvekuti kana lockdown handina kana kuzomboiona. Murume wangu ainge achiita mari but kwete yakawandisa. Saka muna 2023 murume wangu akabva azongoita mari pa 1 month. Tainge tatotenga stand nekuvaka kuruwa. Motikari tainge tatova ne 3 mashops. Murume wangu ainge atova a gold buyer. Asi ndakabva ndatanga kudiscover my changes mulife mangu. Ndainge ndava kuti kana ndikaita bonde nemurume kwangu ndainzwa kusikarudzi kwangu kwava kuswinya swinya nekuvava ndichita tumapundu tumapundu utu. Twaiti kana twavava kudaro twaibva twazotanga kubuda hura kuhurwa. Ndakaudza murume kwangu akanditi inogona iri infection. Enda kuchipatara unge uchinoonekwa nana chiremba. Ndakaenda kuchipatara ndikanoitwa matest ose. Ana chiremba havana kana chavakaona pandiri. Saka urwere uhu wainge hwava kuita ma on and off. Ndipo pandakabva ndazoti regedzai ndinge ndichimboenda kumaprofita. Ndipo pandakabata nyaya yekuti murume wangu ainge akarombera gold. Asi mukuromba kwake anoshandisa inini kuti ndiite bonde nemushonga yake. Iye anobva atanga kuita mari. Saka nekuda kwehasha mukomanashi ndakabva ndaudza murume wangu zvandainge ndabata kumuprofita. Murume wangu akadrive mota kubva kumazowe akauya kumba akanditi endei kumuprofita. Akaudzwa nhau yerombwa wangu. Saka tichisvika pamba apa pemuprofita takasvikirana nepolisi. Muprofita akabva atosungisiwa achinzi nemurume wangu kana wakwanisa kuona chinhu chinoita bonde nemukadzi wangu kureva kuti uri kutodanana nemukadzi wangu plazi wakaonerera mukadzi wangu. Saka kubva zuva iroro inini wamukomanashi ndatova mujeri chaimo. Ndiri kunzi wakangoenda kumba kwenyu kana kuzivisa hama dzako ndiri kubva ndakupedzisa ndinyatsokukushandisa. Mukoma, ndainge ndisingazivi kuti vanhurume vanochinja kudaro. Ndiyo secret iri mumba mangu. Makandiona ndichifamba munoti ndigere asi hapana kana rugare. Ndakaroorwa kuti ndinge ndichiva mukadzi wechikwambo ndinge ndichiitisa murume wangu mari. Hei, Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hei, zvakangoma hazvo vedu wema. Step mam, pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Message yacho yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukomanashi ndinoda kureururawo kuti I am a step mam uye zvekare murume wangu iye akangoitawo zvekuzotongondimanikidzira. Munoziva zvezve zvekuchumiwa. I think kuti nyaya iripo inozokonzeresa kuti semunhukadzi unge uchizozviona sekunge zvinonetsa kuti unge uchizogara nemwana asiri wako inhau yekuti murume anenge akunyepera from the word go. Zvakaitika kuti ndinge ndichizotanga kugara navo baba ava even though vari munhu vane tunhu twavo. So ivo vakagara vandinyepera vakabva vandiudza kuti zvainge zvakaitika pakati pavo nemudzimai wavo ndezvekuti mudzimai wavo ainge asingadi kuvazvarira. Vakabva vatondiudza ivo vachinditi mudzimai wavo aitoti kana akabatira pamuviri zviya aibva atobvisa nhumbu yaiya. Saka iniwo ndakabva ndatonga
vanguvenga mukadzi wacho even though ndainge ndisingamuzivi personally. Izvo vanhu ava vainge vaine mapersonal issues avo avo avainge vainavo. Nekudawo kwekuti ndakabva ndaona kuti baba ava vane bag, ndakabva ndatongogamuchira the situation ndikabva ndati kukuzvarira haizvitombori kana nyaya. Ndakatoti ndichitori girlfriend paya munhu ndokubva ndatomanikidzira kuti ange achindimitisa pasina kana nguva ndainge ndatomitiswa paya. Saka the arrangement yainge iri yekuti tainge tichifanira kuti tinge tichitsvaka kwedu kwekugara, but at the end of the day vakabva vazongoti chingouya kumba unge uchigara. Saka it was going to be very difficult for me kuti ndinge ndichinogara pamba peumwe mukadzi nepropety zvose, because iye akangosiya everything. So mukomanashi akabva azongondimanikidza paya, nanhasi uno ndigere pamba paamaiguru ava. So amaiguru ava vakabva vazongosiya mwana wavo. Mwana wavo uyu mukoma, munozvinzwa. Mwana uyo wekuti ane imwe hyperactiveness yekuti inotosembura, uye zvekare anotaura, unoti kana otaura paya wega ya kunyatsokuona kuti awa ndo mahwani. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti there was one time apo pandakazosiyana nazvo izvi zvekupota ndichimurova mwana uyu. So on that day mwana semazuva ose ainge ari busy achiita noise apa. Ndainge ndatotekisterwa neimwe friend yangu achindiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichibuda panze, because tinogara kumayard. Saka kwainge kuchinzi kwainge kuchifamba mapurisa vari convoy. Saka vachifamba kudaro vainge vachida kutaimira vasikana vebasa vaiva vanenge vachibva kumalocation then vachiuya kuzoshanda kwedu kuno kumayard. Saka vaya vanenge vasina mapapers. So ndakabva ndazopinda mumba. Ndakati ndapinda mumba then iyowo handina kumuona kuti ainge abuda panze. Saka akati ari panze kudaro ainge achitotamba zvake nembwa, but achitamba nembwa kudaro aita kudanidzira rimwe zishona rekuti ha kunyangwe munhu ari mumotikari aitozvinzwa. Mukomana achi ndakabuda panze ndakabhipa munozvinzwa, ndakaita kubuda panze ndichiita kumupopotera mwana uyu. Saka ndakabva ndazoita wekutswinya ndobva ndaita wekudzoka naye mumba ndichiita kumudhonza nenzeve. Ndakati tichinopinda mugaraji mukomanashi ndo pandakabva ndazoita mistake. Mwana uyu iye akada kutiza, akati azama kuda kutiza kudaro ndopa akabva azonobondera pado remotikari, because ndainge ndavhura do remotikari ndichimutsvaka ndichiti zvimwe kuda ari kutambira mumotikari. Then ndikangosiya do rakadaro. Zvadaro mukoma mwana uyu pandakamubonderedza pado remotikari, mwana akabva atoti pasid ndiye z mukoma. Ndakabva ndatanga kuchema paya ndichiti zvimwe kuda mwana wevanhu ainge afa, but mwana ndakabva ndaona kuti ainge achifema. Ndakatoita kutobata pachipfuva chake ndikabva ndaona kuti mwana ainge achifema. Ndikabva ndati zvinondoita sei mwana ainge asingamuki. Ndakabva ndamhanya pasink ndikabva ndanochera mvura nebucket. Mwana ndakatoita wekuzototora ndikatoita wekutonyika musoro wake mumvura kuti ange achizopepuka. Pose ipapo ainge akafenta mukoma. Zvino izvozvo zvakaitika ipapo ndakabva ndazotozviudza kuti I had done something that was really wrong. Kubvawo ipapo handina futi kuzomboda kuzombomurova mwana uyu kusvika pari zvino. Hongu kusembura anondisembura, but ndakabva ndatongozviudza kuti kumurova zvainge zvisingaiti, otherwise mune ramangwana kana ndikaramba ndichimurova ndaikwanisa kuzogumisidzira ndamukuvadza. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedwe. Hei pakaipa pakaipa, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma zvinoitika ndezvekudai, vati zvara vangu vanoziva ziva zvemushonga. So vanenge muroi, ndakatiziswa nahabi ende ndikazoenda kunoratidzwa kumusha. Apo pandainge ndatova nenhumbu, but yainge yava ne 5 months. Nhumbu yaindirwarisa zvisina kana ainge akambogona. Ii ndakambosiwako nahabi ndichimboona vamwe. Ndakaita 1 week ndiripo, ende musi wandakaoneka ndava kudzokera kumurume ndakabva ndapiwa mushonga navati zvara vangu kuti ndinge ndichienda kunodyisa mwana kwavo. Ndakatambira ndikazonourasa hangu. Ndakatambudzika kusununguka mwana wangu
taifamba tichingobata ivo ndakatambudzika futi kukudza mwana iyeye achingorwara airamba mukaka waiti ukavaudza kuti ndozviri kuno mwana ari kurwara vaiti uyai nemuzukuru wangu taienda kumapostori nehama dzangu ini kuti mwana asafa ende taitorambidzwa kuenda kumusha ikoko so ndakazovakirwa miteuro yakasimba ndikanzi ndichienda manje kunovaratidza mwana mwana akanosvika akaramba kubatwa nemunhu wese kurutsu ikoko ende akarara achichema sei ndairara ndakagara 2 days dzandakagara ikoko kuzasi uku kwaimuka kuchiita kuti bla bla kurira kunge munhu anga achirara nemunhu musiku hwose handidzokeriko futi ini ndikazvifunga mwoyo wangu unorwadza sei vaida kundiurayira mwana voti kundiita mibobobo oro zvikwambo ameno ndakatombodzingwa nemurume vamuudza kuti kuramwa mukaka kuri kuita mwana mukadzi wako ihure akazonobatsirwawo kumapostori akaudzwa chokwadi tikabva tazodzokerana zvazoitika manje unhubu hwavo hwafumuka ndiri kufara vadya mwana waamainini vangu zvino vari kufamba vafamba vakubvunzwa kuti komushonga yamaipa muroora muchiti masungiro ndeyei pakaipa wangu ini ndotenda hangu mwari nekundiyambudza dai imba pasisina zvese nemwana hei vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu yai slang yacho mahwani hanzi ndaingomuka ndichinzwa kuti bla bla kurira kuzasi uko strange things indeed they do happen in this world ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section regedzei tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma nashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu ndauyawo pano ndine nyaya yangu iyo yandiinayo okay mukoma nashi ndanga ndiine murume wangu uyo wandanga ndichigara naye nemurume wangu takatobva tose kuzim uyezve kare tainge tiine mwana wedu kwani saka munongozivawo kuti muno mujoni mune kapuresha hakunawo asingadi kurarama egood life ndakabva ndazosangana neuyo murume wandiri kudanana naye pari zvino but mukoma ndichiuya pano ndikuda kutoti vedare renyu vange vachindibatsira because iniwo handisi kutonyatsokunzwisisa kuti ndozvifambisawo sei so mukoma zvakaitika ndezvekudai so murume uyu wandiri kudanana naye ndiye akatokonzeresa kuti ndinge ndichizoramba murume wangu after he had offered me something that was really good and hard to resist upenyu hwakanaka ndakabva ndatanga kudanana naye saka pose apa ndainge ndichingoti iwe huya kumba kwangu because ipapo patakatanga kusangana pabonde ndakabva ndati izvi handizvigoni zvekuti ndichibva kuboyfriend ndobva ndanoti futi kumurume nemurume tikabva tarambana paya for a very silly reason munoziva mukoma ndaiti paya kana ndichizama kugadziriswa nehama dzake nehama dzangu ipapo patainge tichiri kugara tose ndaita kutsika madziro ndichiti kana zvemereji handichada nekuti ndainge ndichiziva kuti ndainge ndava nemunhu wangu so ndakabva ndazotiza murume paya ndikabva ndatotsvakirwawo kwangu kwekuti ndinge ndichigara saka pose apa ndiye aiuya kumba kwangu kumasleepovers ndainge ndisati ndakamboenda kumba kwake for a sleepover ndakabva ndazomanikidzira paya ndakatongoti one day yainge itori friday ndichitobva kubasa ndikabva ndatoenda kumba kwake akazotongoshamisika munhu atosvika pamba pake zvakazoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana adresi yake pane pamwe apo motikari yake payainge akafa saka akauya kumba kwangu ndokubva ndazomuitira bolt inini saka ndobva ndakabva ndazoti du kufunga ndikabva ndati munhu uyu ndakambomuitira bolt mani saka let me try to find that address ndikabva ndati google map ndibatsire ndokubva ndashandisa that same address paya kuzotonosvika ndichizonosvika pamba pake saka akatongoshamisika mukoma akati achibuda pagedhi mushure mekunge ndamufonera achitoona kutoti ndainge ndiri inini zvangu ndokubva tapinda paya saka takati tazoenda kurumu kwake mukoma nashe munhu he was very nervous ndaiti ndichimutarisa ndaiona kuti ya munhu uyu is very nervous ndikabva ndati handisi kuda kumboita sekunge pane zvandiri kusas
expecta ndokufada tutanga kutobika bika paya but ndichipika kudaro ndainge ndiri busy ndichimucheka ndichida kuona kuti ziso rake rainge richimbonyanya kumanyira kopi ndakabva ndachiona kuti ziso rake rainge richingotarisa to the side of the bed ndikabva ndati I think kuti there is something which is underneath the bed mukoma nashi zvadaro ndopandakabva ndazotanga kutsvaira iye akatonditi usatsvaira there is no need kuti unge uchitsvaira but ndakaramba ndichingoita naro ndichingotsvaira paya so ndakazoti ndatarisa pasi pembedha mukoma nashi ndopandakabva ndazoona kuti pasi pembedha painge paine tishu rainge riripo iro rainge rakaputirwa mukoma nashi takanetsana paya ndichida kuzama kudhonza tishu rerya tichinetsana tichikakaritsana munhu asingadi kuti ndinge ndichiritora tishu iroro saka unfortunately handina kuzokwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichizoritora tishu iroro but I strongly suspect kuti tishu iroro rainge riine protector rainge rakashandiswa because tishu iri rainge rakatonyorova munozviziva saka iye akabva azoritora ndokubva azobuda panze tishu iri mukoma akashaya kuti ori rasira kupi because neniwo ndakabva ndazomutevera chingondeti you are causing a scene uri kuita drama ndokubva azomhanya achidzokera mumba ndiye uyo mutoilet akabva anozvikira mutoilet akabva azoriflasha mukoma so I know for a fact kuti munhu uyu ndakamujuma saka iye ari kundikumbira ruregerero but achinondikumbira ruregerero kudaro chinondirwadza ndechekuti haasi kuda kundikudza chokwadi chake chekuti tishu iroro racho rainge riri pasi pembedha richiratidza kuti there was something chainge chirimo sezvo ndinoziva kutoti vanhu kana vapedza kuita bonde vachishandisa maprotekta kazhinji vanobva vazoshandisa tishu vobva vaputira protekta riya robva ranokandwa mutoilet why is it akaramba kundirakidza kuti mainge muine chii saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti ndoita sei munhu uyu already I have lost too much I have lost my husband over him zvino ndoita sei zvine basa here izvo zvandakaona mumba make akanditi iye hazvina basa but kwandiri I feel as if zvine basa ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira.